Delegate Chris Williams on the beat. Chris Williams anokusimbisa kana chanda anokusimbisa ndakazonyura murudo yangwesa kunatitai Chris yedeksa kunatitai ikukwarira mukati zvosihana rikuplita asi panongoda kumutsa to panotisapira courage dai ndine namba dzerumbosha ingadai ndine pipi advantage ndinosisa kumutanga ameno serious yanomanga ndozongoti ndichandicha aiwa ndichamutsa ndiri kutsvaga pane penzura ndangokwanisa kuthrowa your attention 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 handigoni naye ndiri tau tomuekitira patambo ndinoti sau kandomona every time ndombofriza nekuti kana brand zombosisa tonyatsoshaya nzira kumuplisa kuti ndisase ndonza troti ichiswisa ndodandamamubudira pachena wakanaka unogeza unochena unondi-entertaina tandisina magatsi ekuzoti explain chandisingakwanise kubvisa masiso ndikaguma ndamuringa kuchiso ane bhodhi yenyanyiso ndiri kutsvaga pane penzura ndangokwanisa kuthrowa your attention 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 nyama ndikamugwina ndinovhura bhucha akatakura mutaka wese uyu ndamutya siya kuyerera chichucha ndaona kubwinya kwefyucha ndikangomutarisa misokstika kangonditi uya pano kakamkwika akazondiguma ipikamwika tsando dzerunako ndopakamusika ndikukwatanga ndibukira ati Chris atihatira panongoda kungokuzvipira ndisadzunguwo kusvikira ukambozama kuti mwenye usamurovere imba ukaviga mupingi ndiri kutsvaga pane penzura ndangokwanisa kuthrowa your attention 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 ema uyu kamwana baya yenda zikukwata wakarotara kana asipo rasta uyo mwano mira Chris Williams on the ndona beat. kangotsoka futa apa mira ndoenda